Fu, ndawe ziri kudiana. Chipinga to dadama. 10:15 Friday. Hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. 11 April 2025. So draitinzwe. Icho kwa demo ya Zimbabwe rekandite Zimbabwe. Paka. Mwenezi. Cheko mwenezi. Chiri kuti tani. Icho kwa demo ya Zimbabwe rikusisa nichitizo. Pane nyairi pana pa muri ya Zimbabwe. Ene bashoko andinore vano kutaura ndiro ndizo muri ya Zimbabwe. Basa rene fenyuro. Vanenge vaine nyaya dzinenge dziri mukati mekuitika. Vanoti iso mbudzi kubarira pa vanhu. Hunzi ndedzingiro wimbwe. Kana nyaya dzichinge dzauya pano muri ya Zimbabwe. Tinokumbira vanobatsira. Vanoita kuti vanhu vararame. Uyezve zvandinoziva ndezvekuti hongu nyaya ndiri kutaura pazuva ranhasi. Inyaya yakaitika kumwenezi chikonzero ndovaunza nyaya. Asi kukaribha iriko, kugokwe kuriko, kuchakare iriko, Bite Bridge iriko, kana kugwanda dziriko. Dzakafanana naidzodzo. Pachabatsirwa mwana wemurombo kana kuti mwana wenherera. Iwe uri pedyo inzwawo. Ugobatsirika chikonzero nyaya dziri kuita sei? Dzafanana. Nyaya iri pana paikamira sezvo. Kuna baba vane mudzimai wavo ari kurwara nechirwere chikuoma mutezo. Asi mamwe akaita mutezo wakaoma sadhi rimwe chete. Kana nemwedzera ndingati amai vakastroka. Vastroka kudaro. Vane mwanasikana ari kugara ega. Nemwana wake asikagari nemurume asi achigara mumba make saamai vari paimba yavo. Baba vakakumbira vakati mwanangu ona ndinoenda kubasa kutsvaga nokururitira kuitira kuti tigorarama mune zvakanaka. Imba inoda kubhadharwa zvakaona zvinoda kubhadharwa kusanganisira mai vako vanoda kurapiswa pamwe chete nekuzodya vagere muno mumba. Ndoita sei? Ndiri kukumbira mwanangu dzoka pano pamba ende iwe wakanakira kuti amai vako unokwanisa kuenda navo nzvimbo yakafanira unozvibatsira. Unokwanisa zvakare kuvagezesa. Saka pane advantage yekuti mwanangu dzoka hako pano. Ndakuchikukumbira chikonzero. Murume hauna, uri kugara weka. Saka kana usina murume ndinokwanisa kutaura newe towirirana ende ndaamai vako. Mwana akagara pasi akatarisa kumashure akaona point iri kutaura nababa vake. Hazvimukwanisi kurarama, hazvimukwanisi kuita zvaanoda, asi anenge achiita zvaanoda asi achichengeta mai vake. Daniel Roshi uri pinifo vakachwemba communication. Zvikanzi kudine mwana? Zvikanzi nemwana. Baba chidegu nzvimbo ndakanichigara ndine vandakakwiretesa pane vandaibotengesera uyezve imba ichegu ichasara inani. Mundipa mazuva ekuti ndigadzirire pandobuda ninge ndisina zvandinozochekwa kumashure. Zvikanzi waita basa mwanangu. Mwana ndokubva simuka ndobva uya kuna mai. Ndokutaka kurapisa mai vake. Baba vachienda kubasa. Baba ndio mwana kuwa musikana. Ndiye aenda kuzvipatara, ndiye aenda kumaprofita, ndiye aenda kumazinganga vachitsvaga mari. But pane zvakaitwa zvose dzapera dzinokwera kuita 6 months. Amai vaitowedzera havachatokwanisi kugara papupu vega. Vakutozvimesa, vakutozvikakanisa. Urwere huri kutoenderera mberi zvokuti munhu aitika vatarisa kudai vanhu vaisiririsika nokurora kwaamai ava. Hei Chirongwa boshongora segment tiri kuchikoserwa nevasawira vedu ve Captain Ginger Wise. Chudzure baba Isabel. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri pakutaura kudaro. Ndataura kuti amai vakarapiswa, vakaenda kumaprofita, vakaenda kudzinganga, vakaenda muzvipatara. Pese pane varotsini vanoda kubatsirwa. Vanga vari mukati mekungofamba, vakaitiswa ma-exercise. But zvairamba amai vewedzera, kuramba vachirwara. Asi baba vakazogara pasi nemwanasikana wavo. Zvikanzi dzoka pano chihera, uya pana pamanyoni, ndati uya pana pamarunga. Nditaure newe ndiri mukati mekuzivisa kuti izvo toita seko pakurwara kwaamai vako. Mwanasikana akafunga kuti baba zvavamushedza. Varikuda kutaura nyaya yekuti tingatsvaga zano ripi uyezve kushedza hama dzaamai tigotaura nyaya yekuti amai vangabatsirika sechikonzero instead yekuti urwere hudzikire huri kutokwidza kuenda kumberi. Daniel Roshi uri pinifo. Zvadaro baba pati zvikanzi mwanasikana zviri panapa ndiri kukushedzera vakawanda kana kutaura nyaya isingaiti. Rega ndikuzivise kurwara kwaamai vako ava hapana murove watingatsvaga asi nyaya iripo ndeyekuti ndine zvandakaita, zvandakabata nezvandakaita zvandisingakwanisi kukuudza mwanangu kuti zvakafamba sei. Handidi kuvaruva imbo ndakaviga mupenyu amai vako ndiri kukonzeresa uyezve pandakati amai vako panyaya dzemushoka newe hahuna kusara zvakare ndikakuisa pachikamu ichi kutaura kuno kwatiri kuita nyaya yekuti ipedze zvinhu zvechezvo iwewo zvakare uchatorwara marware kuti amai vako asi tana ndimai vako chikonzero ndo vanga vari mberi.
baba vari kudza mwanasikana kuti iko kuduara kuri kuita mai yako icho kwadi ndini ndirapasa kuti aduare icho kwadi saka parabvinu tifuna kuti bviitiwe kuti iwepo uzareke kutezera bvinu kuitwa na mai yako zvikanzi inzwa mwanangu nyaya iri panapa ndiye kuti mabatiro andakaita usatsvage zvandaizviitira usatsvage kuti ndakazviitirei kana kutsvaga kuti sei ndakadaro asi nyaya iri panapa ndiye kuti ngatichiisa musoro pamwe chine chikonzero zvakakanganisikira pari asi nyaya iri panapa ndiye kuti toda kuti mai vako vagopora newe zvakada usarware but kuti tiri kurapa amai vapora ava newe usazosvika pakurwara pane chinhu 1 chandinoziva kuti tiite nyaya iri panapa mwana wangu ndokutaurira pasi mwanangu hapana unokwanisa kutenzwa here nyaya iripo ndiye kuti inini newe tinokufanira kuti tiite bonde ndichaziva zvekuita ipapo pane zvandichaita kuti rame newewo uri pakati pechikamu ichi asi kuti sasvike pachikamu ichi amai vako vasafa newe usazorware tikadaro ndine zvandinoita ukaona mai vako vakapedza 1 week vasina kufamba aiwa chero ndisire poison muchikafu ndife zvangu chikonzero chinenge zvaramba asi ndinoziva kuti ndo zvinoitika apo mwana ari kutaura kuti izvezvo kubva baba vataura kwatopera 1 week ruoko rwangu ruri kuita ruchioma ndiri kutonza sekunonzi inini ndakuda kustiroka zvakare Zimbabwe ndoita here bonde rebaba ndoregera mai vachifa neni ndosvika pakurwara here but zvinoitira kuti ndikuita bonde rebaba ahazi makuna here kokana ndichinge ndamaita ndikasarwara kunyange mai yangu akasafa upenyu hwangu hwese ndichararama sei so mwanasikana ndiye aunza nyaya mwanasikana ndiye aunza nyaya ima ndiye kupi mwenezi mwanasikana akura sei mwanasikana tori ni mwana wake 1 anasika kanganisisi 27 years kuberekwa mukurwara kuri kuita amai ve mwanasikana uyu ndiye ari kuwanikwa achivachengeta ndiye ari kuvachengeta hama dzamai dziriko dzinotombouya dzichidzokera asi munhu anogara pamba naamai vake wekuti kana vanhu vakashanya vachiuya sehama dzaamai anovaudza kuti aiwa amai kuzvino zvakabera zvakadai patakaenda kuchipatara kadhi ravo iri achivaona kuti mapiritsi vamwe here mwanasikana ndiye anogara namai vake veukama varipo vanouya but vachidzokera kudzimba dzavo mushure mekuzwa nababa kuti ndine chekuita nekurwara kwaamai vake endi zvandakaita pana mai vako ndakazviita pauri icho kwadi amai vako kana vakapora kana kuti pane zvinenge zvaitika iweyo ndiwe next saka make sure kuti ndilokunore yes nditi unlocked ndofanaka kuti lisangane newe hey so ndo pari kutaura kuti zvingabuda sei ndikazviregera amai vangu vofa here neni ndosvika pakurwara here ko ndikazviita kuri kunzi amai vapora inini handina kuzorwara muupenyu hwangu ndinorarama mararamiro api uyezve pari zvino handina wandati ndaudza kunyange veukama kwababa vangu kwandakaberekwa kunyange ukama hwangu kwaamai kwawakaberekwa kunyange vanhu zvavo vatinogara nomunzvimbo ane nyaya iyi ndini kunyange iwo mai vangu vari kurwara vacho handisati ndavaudza ndaunza nyaya kunevenyu baba Isabel regai katinzwe vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza kane nyaya iyi pane paingesetesera mukoma kebi ndakandasiyirira aba vachiudza mwanasikana vanoti unozviziva mwanangu kuti mukurarama kwedu takanga tiri pano vanhu 6 iko zvino zvinasara ndiri 1 ndo zvakaitika kubva kuva kushure inini kuti ndizosara ndiko kupupura kwakazoitawo baba vangu ndokusaka ndakazosara inini saka izvezvi ndiri kutopupura kuti iwo daro neniwo ndo mararamiro andakaita kubva kuvabereki vangu saka isu tikadasadaro panapa iwe namai vako munogona kufa saka hazvina kutanga pandiri zvakatangawo kubva kuchi kuvabereki vangu asi wandaudza nyaya iyi ndiwe chete kune vasati vajoina National FM WhatsApp channel manyanyika kunojoina baba Isabel nhasi iFriday tingavakandira ka airtime yemari vateereri yekuti wambopinda muweekend muweekend atovakandira $10 5 net 1 yes 5 badi yes so kana usipo pa channel amene zvako panda icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzera dziri kuitika matimba na wose paka nyama panda zvekuti tani ndokunobva Onesimo Mutimba icho kwa demo ya Zimbabwe zvakaitika ndezvekuti izvo kune chitiko chakaitika chemukomana akaroora mke wake aita pamuviri achibvaita sei achibva aenda kunosungirwa ichi vanhu chedu kuti munhu akaita pamuviri aenda kunosungirwa asungirwa kudaro ariko ikoko nguva yekuda kupona ikati yakwana kupona kwakanetsa mazuva akadarikidza mwana akanetseka kupona asi zvakaitika ndezvekuti izvo vakatangira panyaya yekutanga kuti anga asiri mwana wekutanga
angari mwana wepiri asi mwana wokutanga pamwiri pakamboitika pakakanganisika achibvanzi wepiri iye sezvisina kuwana nguva yekusungira ngaasungirwe pane wepiri asangari nhumbi yepiri asakabva asungirwa panetsa kudaro zvikanzi izvo dzimweni dzenguva pane zvakaitika vana vanofanira kuti vapupure itai kuti mwana uyu apupure mukadzi akaramba zvachese akati handina chandiroziva ndarira muno zvakanaka inge ndaenda kuchechi murume wacho achibva afonerwa zvikanzi kuno kundo zviripo amuna here zvamunoziva zvamakaita kana kubata munofanira kuti mugopupura chikonzero mukapupura pana zvinofamba muno zvakanaka murume akabva ati aiwa nditori right ende mwana wangu ndiri kumuda handina chakaipa chandinoziva chingakonzeresa kuti mwana wangu akwanise kufa mukadzi akarwadziwa mukoma kusvikira machembere kusvikira mambuya ataura kuti aiwa ngatigarei pasi nemukadzi titaure naye ndokubva agarira pasi ndokutaura achichedzera kuti iye aiwa zviri panapa inini zvinotozokonzeresa rumwe rofura vanhu vakawanda regai hangu ndife inini pamuviri pacho zvikanzi taura kusvika azotaura zvikanzi izvo aiwa ndine munhu wandakasangana naye asi yakataura achizarisa kuti ndiri kufunga kuti pamuviri apa ndipatezvara vanhu vebaba vemurume wangu nguva yakapedza kutaura mashoko aya ahana kumboita pamamuviri nguva yakareba achibva po amunozarika kanobuda kakachema ndokunonzi uchenjeri wacho manesi anokuudza kuti mwana paanobuda kuchema kwake ndo zvinoenderana nouchenjeri wake ndibrendzeke dzakasimba sei kakachema zvine power angari mwana iko mwanasikana kakachema zvine simba achibva apona vachibva ati chitorai mwana putirai mune zvakanaka nditika asi shoko rinofanira kutumirwa shoko parakangosvika kumba kuna vatezvera kuti murora wanyu apona asi dambudziko ramanga muchinzwa riya rikunzi kwashedzwa maprofita kwanzi vanofana kuita sei aiwa pane zvazoitika murora ane mashoko aapupura achipedza kupupura achibvaita sei achibvapona vatezvera vachinzwa mashoko aya ndibva kusungirira vatezvera vakazvisungirira vakatofa nematambudziko mushure mekugamuchira mashoko ekunzi murora kuti azopona azopupura mashoko ekuti ndiri kufunga kuti mwana kana kuti pamuviri ndipavatezvara ende munhu kana ataura mashoko iwawo zvinoreva kuti ataura kuti ndakaita bonde navatezvara baba Isabel vatezvara vakasiya here documento vakasiya here mashoko kana kuti tsamba inoratidza kuti vakakomita suicide vakazviuraya ndi chikonzero chavakazviurayira vatezvara chavakasiya chavakaita chino chekuti pavakasvitswa shoko ndo pavakangoti vakashandisa nzira ipi pakuzviuraya vakazvisungirira tambo chache yekuzviyenga mudenga mumba rekana kuti kunze anditi imba ine matrasers kandi mbariro dzedze dzinoovhara pachidzika nemasibhestazi imomo muberere ndio mavakasa tambo yavo kuseri kwemba yavo ndobva vasungirira saka vakatovigwa here aiwa vasati vavigwa tezvara nyaya ndiye kusera kwazoroka unyoro huno musesvondo saka vatezvara vari kuziva nezvenyaya iyi zviri pachena Zimbabwe ukaona mapurisa achisvika ongorova tachi nzara unenge uchiziva mhosva yako unenge uchiziva mhosva yako kwanzi continent action muri yeZimbabwe yandakupinda panapa indewo chiani chaitika ndiri kukumbira muri yeZimbabwe kune vari pabasa kana vari kugadzirwa musoro batairirai vari mukombi vari mungoro kuenda kumunda vari pasi pemugoti kuchera goridhe vane zvavari kuita ungave musika kana vhenda kana kuti hwindi batirire pauri ipapo mumotokari isa belt chikonzero chiri kupisa chinoda vanhu vane hana beyond deep down beyond deep down deep down deep down oh beyond deep down deep down beyond deep down deep down oh beyond deep down beyond deep down deep down yemeni varoya vanapiro mumba iwe baba Isabel mati chiri kupisa mukoma wangu ndechekupi koichi palupani alright icho chepalupani paka aiwa chaiko zvinozi ilupani malululu
kuita kunge ruru wekusewani pamwechete takamboenda kapanonzi pachi apa pana patakasangana baba lelelelelele goreriaria ngapa magolisi takatosangana baba lelelele paka tapindira muri ya Zimbabwe icho kwade muri ya Zimbabwe nyaya ndinayo pana pa muri ya Zimbabwe yakaitika mukati menzimbo yandinoshedzera kuti Lupani mukati menzimbo ye Lupani ndiri kutaura inini kuti izvo kune murume akaita mukadzi wake aita mukadzi wake ndo kubva mukadzi abatwa nechikomba nyaya yakaendeswa kwani yakaendeswa kwa Sabhuku ichibva yaida kunotongwa ndokubva vapiwa date but pavakapiwa date nyaya iyi pane zvakazoitika before date rikutongwa kwenyaya iyi mukadzi akatobatwa nechikomba nemurume nyaya yakaendeswa kwa Sabhuku yaendeswa kwa Sabhuku aisati yatokwa kuti kuzikana kuti kuchakohwa chii kana kuita sei papa mukadzi achienda kumunda ndokubva abheuka nengoro abheuka nengoro achibva achikoka musana murume ahana mari yokuti mudzimai anorapwa mukadzi aende kupi aende kunorapwa kuita sei aende kunorapwa zvadaro mukoma KB chikomba mukadzi ari kumba ndo chakati izvo ndogona kukubatsira ine mari ndine $100 ichi munogona kundisa mukadzi wenyu kuchipatara ende chikomba ichi achina kunanga fair kumurume uyu yakananga kune vemwe ukama kuti tanzwa kuti ngori yadona papati mukadzi wetu chirungomuna ari pamba kureva kuti babawa pane zvimwe zviri kukonzeresa here zvikanzi vanenge vasina mari ndobva abuditsa mari ndobva aendesa kuna umwe akuru kuti itai kuti murume waite sei abatsirike murume paakapiwa mari achibva aromba kuti azviite isi beta nditsvage mari ndega nekuti azviite kuti ndiite sei nditore mari kuchikomba chikomba chaikweretesa here murume uyu kana kuti chaingopawo semunhu waiwirirana naye chiri kuti chaibatsira chiri kubatsira munhu wemudzimbo maanogara so murume uyu akaramba kusvikira atsvaga mari inoita kuti mukadzi uyu aende kuchipatara mari ichibva yashayika so mukadzi uyu akazofira mumba asati aendeswa kuchipatara nematambudziko saka hama dzemukadzi dzimwe dzinogara mumwe dzakatoziva kuti murume akapiwa mari yekunzi munhu aende kuchipatara but akaramba achiti mari kubva kuchikomba mukadzi uyu achibva afa kudaro ndikuendesa shoko kuhama kuti chii kunokwaitika rufu hama dzemukadzi dzikaramba dzikati hatiuye kurufu isusu murume ndiwakaura mukadzi wakaramba kurapisa munhu dai wapiwa mari nechikomba pane vanhu vaitoti havachati chikomba vari kuti pane vanhu vaitoti vakupe mari ende havasi kuti chikomba kune munhu ake achikubatsira ende vanhu vari kuti haisati chachikomba chikonzero nyaya yange isati yatongwa kufunga kwako nyaya yange isati yatongwa asi yakaripotwa ine date iri kumberi chakazotanga accident so murume mukoma kepe ari kuti Zimbabwe ndapiwa dambudziko zvaitawo here kuti inini munhu wandakabata wandikaendesa nyaya kumatsara dzimhosva wandakabata kuita zvokuudzirwa nditore mari yake ndinorapisa mukadzi mangwana kana aimbotora mukadzi wangu ndisingazivi what about ndatora mari yake kuti ende kunorapisa aisazoti here ndindarapisa mukadzi wangu ko nyaya payakaenda kumatare edzimhosva dai chikomba chakabatwa nemhosva chobva chanzi ngachibhadhare mombe aidziramba here mhosva iri kutongwa mukoma KB aidziramba here aitogona kutotaura iye kuti ndiri kuda kuripwa ndo zvatiri kutaura kuti dai chikomba chakabatwa nemhosva handiti ichokwadi mambo wabva wati iwewe chikomba ripa muridzi wemudzimai mambo muri kunzwa here mambo vati ripa apa iramba here kudare ndozvo zviripo kana dare richitonga unobhadharo airamba here nokuti ka mhosva yapaka kuti mombe dziripwe yokubatwa kwemudzimai nechikomba iyi mari yainzi apiwa nani iri yeyi ishamwari kaimura shamwari yemukadzi wake baba saka mudzimai asati avigwa akatori kumochari ari kumochari hama dzemudzimai dziri kuramba dziri kuti unofanira kubhadhara iwe ndiwakauresa maedu aiwa kandi vateereri varipo regai tinzwe kuti vanoti kudiniko kuri kwenyu yes maita sei chirongwa chinobhozhongora segment muri kuchikotsora mbirere $100 kuti uende kuchipatara kana kuti wairamba mari iri kubva kakumurume waifungidzira kuti ndiye ari kudada dzikora Zimbabwe plus 263 inonakisa mari vari mifungidzira kuti chikomba chemudzimai wake kana kuti 0789600748 hello pa National FM radio
Hello. National FM, hello? Hello. Yes, baba mulisei? Kilipo baba makadi. Ndiani wedu alikupi? Jisinyoro pakudiriro. Signoro, muleke sitowa guyu. Tibatsire isinyoro, tibatsire icho. Murume uyu aifanira kuita sei? Marume munoona kuti pane ndizokuti kuruchi zaine huku. Huku yakabva muzai, zai yakabva muhuku. Makwikwi. Ini vakomana yazo mudzimai wako. Inini pfungwa yandiri kuona panjee kuti munhu akauraya mukadzi uyu chikomba. Okay. Kuuraya humbo. Alright. Haungati wewe une mhosa yekuti wakabatwa nemudzimai wemunhu. Wabatwa nemudzimai wemunhu woenda kwaari. Muka aita accident kuti ndida kukuti munhu wemunharaunda. Iwe une mhosa iri kumakanyi. Chingaita? Amen. Azviite saka uyo murume uyo ndiye murume ane chokuita nemukadzi uyu. Saka iko zvinozi mhosva ipa yave mukadzi akafa. Vabereki vemukadzi vari kuti iwe murume ndiwe wakauraisa munhu. Wai wakaramba dai wakapiwa mari pamwe hama yedu. Yakarapiswa ifana kuitika. Hama dzese idzo hama dzacho dzese kana ari hama dzemukadzi naanani vese. Vakadi kubatsirana vakabadi kubatsira hama yavo vakamurapisa. Signoro. Vaitadza kungoita kanzato varapise hama yavo. Varapise hama yavo vada kuti varapise hama yavo nemari yabva ikoko zingaita. Kuti pane zvinhu zvatinofanira kungoonotega munyika kuti hazvigoni nyangwe zvaitika kwauri haungazviite izvozvo. Signoro. Vanhu vagoti vatora mari yechikomba kunorapisa mukadzi wakabata nechikomba ichocho. Ini dai akazorapiswa akapora aizive mukadzi wani. Chikomba chaipamba chichiri chii? Apora. Unozodi mari uchadzora here? Kana kuti akutongotangira weipapo. Signoro maita basa nyati. Signoro. Yes. Signoro anozviziva here kuti kune kiti yedzi signoro.